Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Delicious achinyomba maititi achidedzera kuti uchafa nezvikwereti wakambondiseka nenosi full video. Unoziya tambo yedzatanyarara tikatiiikanibhonyarara pamwe brendi dzichadhonza feya achadhonza oita life achikumbira vanhu rurekerero. Isu teketeke takaita mascam pafacebook apa vanhu vakanga vachatiurayisa kusweden kwavo vachienda iye Felicitas Makangaro ndiye unoenda kuenda kuswedish embassy akati ngaadipotwe Delicious nekuti akabira adiwazvona chaona munhu achiseka nosero hauzivo waipisanisa mhata uchienda kuswedish embassy imi ndinangaridzei mani mvungwa dzari kwadzina kubva dzataika kudaro ndingadai zvangu ndakataika kuti ndinochengesa mukoro wechitabeche asi apa kudhonza pane baba ndinodhonza mhani ndinangaridzei mani ndisenesasana kuenda kuswedish embassy achinoda kuti ndidipoteswa nenyaya ma250 zvikati Delicious akabira vanhu ma250 ini ndokuda ndaita too quickly ndandauya pane vanhu ndakati ambunosi ndikapfugama nemabviro angokura ndikati please Jehovah, please my people, I have missed it, didn't I? Now Felicitas ine handisikana ndokusimudzira mhepero asi ndikuya zobvunza nahama atiti waikukurudza mari dzevanhu iwe hausi kudiaspora isu takambopona kuti kutogara kudiaspora iwe unogara muzimbabwe waimbova kungaudinge kuti unowira namai muchanga noshairo inokutadza kurova waimbva kuti adosodza kuti dzinorova inyaya kuti unowirana nezanu pf maningi uri murwezanu nawefe kwauripo kunhaife uye zvihure rauri kutuma kuti ndikupemhere marini risina shepu zijoirini josirini jomburini uda kuti zvini mahure emusendera ena uri kukokorodza kuti pavaikuenda varube nairo joiria rikubva ramisidza mhata dzasinganatojoya ndifanira mukadzuyaura uyu anudza uyu musikana ari kuita mabina anudza uyu anoita zvefilanthropy anudza musikana yakanyangara uyu unomuti aneaa musikana aigova kudubai akugara muzimbabwe uyu akaremerwa nekuchumba semudubai unomuti ane kushima wekuipa uyu shima wekuipa uyu ari kuita muferefere achibatsira vana vezimbabwe muferefere shima iyemuya unomuona achiturwidza tutututututu achibatsira vanhu chekuti mazimbabwes muendese mari iyoyo kuna shima muendese mari iyoyo kuna tilda ari kuitawo tilda ari kachimbanisanoona zvakachimbanisana zvekumapurana chekuti mari idzodzo mupe tilda adire furo muri kupa kamuchacha akauraisa mutyairi wemunhu mai vati iri muri kuti zvimwe ende pawepauyera Facebook munopera mavideos avo hamuna kunzwa mai vacho vachitakaita 2 hours tichiburitsa grosi ngwasha yeamerica iyo ni grosi rinoyanorarauti mai vacho takanzi usambo zvikadzi shoma iri kumari yesambo unodyiwa nemabasa chitika bhachi rehuru feri teka bhachi rehuru ukumbire vanhu vaonegero hawa iwe 1 million ndoinokudhakaidza bhero kungaona chidziro chanzi 1 million wakutofunga kuti humanity life apa brenza nemadhodhi kuda bheugosa ungaundimunhu wasina turikotangana kana dzinoizi nzenzi dzeuyu mukadzi kanaenzaka kana utachiwana mari kuti tese tine chirwerezo mukaniona pano chirwere chako chinotuka order mukaona isii chikukuzikaneti ane chirwere hana kana mukobvavhitira zvakaita maititishi uyu ane chirwere takamupinza mamadhibara association hana kana kutochacharika zvakaita maititishi uyu verikasusu Felicitas ndiye Thomas Tijanjenoru ane chirwere hana kana kutoparikarukamona Thomas achimapoesa. I'm sure guys mazvinzwirawo mega. Queen Delicious achirakasha maititi achidedzera kuti uchamama nezvikwereti wakambondiseka. Ndonyanga tauya nayo guys. Thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.